thank you very much babo wangu maita basa but nichazokubata Yeah. yo zvangu I think nasinga Tuesday I think on Thursday because pane nyaya futi andiri kuda kumbofambira nyaya yegukura hundi timbonzwa kuti zvakambonyatsofamba sei because nyaya yacho inongotaurwa nemasides akawanda wanda manje so at least mi maivepo munogona kunge mune idea kana kuziva kuti zviri kufamba sei Ndakambodhijena kagura monze for 3 years, 2.5 years nenyaya iyoyo ichinzi yegukuraundi iye me victim of ZANU for a very long time. I was a victim in Mozambique. Indandiri kuzipraka. Yes, I see. Yeah. Indiri zip. So takasungwa kuchisungwa na Davengo. Ndikanogara kugoromonze underground cell pasine uye mnangagwa ndipo pakauya achizoti address futi stupid yemunhu achiti kwanzi ndatenga madrama akawanda stereg ndatumira akasvika achiti vekucholocho Nkai Plumtree ndevapi we very few of us zvanza imimi namatimes imienyu because madrama andatumira yedtt kunopedza makokoroshi ese aenda ikoko manje imimi muri pano hatonamata mzimi iye mnangagwa ari minister of state security so achireva kukuraunda achiti ndatumira madrama edtt kutanotsvaira mapete. And remember that was long before Ningiri, before the Rwanda genocide. Long, long before. You would go name a cockroaches. Hey, I'm going to Nanga. I was right off on also. Is there a Muswayo guy? But it's painful, man. I'm telling you. My one. Nochandibata ukawanawo nguva undibate aiwa ndokubata then tombokurukura tombokurukura zvimwe izvo hatisi vavo kuti tainzwa kuti chitaurwa nhoroondo takazviona tiripo ya tatiripo aiwa ndakambotaura kuti ZANU kuti yakadzingwa sei kuZambia ndozviziva chii chakaidzingisa kubva kwaana chitepo kusungwa kwaana tongogara I was there ndichiotanga zipa I was there ndichiuya kumusha tichizosungwa zvichinzi kwawanikwa maarms cage I was there so hakuna ngandotaurwa nezvazvo izvizvi. Saka kana zvakadaro ndiri safe. Ndiri safe pa information iri accurate. Aiwa handiipumputa handisi kuti rega ndimbotanga ndaita research. Okay. Unotoita research kwandiri panapa. Saka kana zvakadaro bhozve kuti. Aiwa, what I mada basa kamukoma wangu rega ndimbozorora. Ndofanira kuzomuka kumba. Mbozorora mwanangu. Wozorora mwanangu zororai. Imi makaberekwa zvinhu zvanaka isu ndaiva neimwe shamari yangu aishona aiti imi vakuru ndimi makaona manyane endege takazowana dzakubhururuka. Wakazowana dzamudenga. So isu takaona matsiyani acho ehuku. Imi makazodzoona dzakubhururuka. Aiwa, ndizvozvo chaizvo chaizvo. Aiwa, no, thank you so much. Alright, aiwa, ndotenda imi. Thank you. Okay, bye.